Hello people and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks. Zimbabwe tripana pachi fiti pa television is nama side effect. Pa television ili health. Yato kuigira talent rakasiyana matiwi mana ose enyeke Zimbabwe. Right now guys ndiri pa Borodewe Helensville pa studio ya Makaya. This is Makaya Studios. So guys ndimbono tichikuitika pa Makaya Studios. Sana sangana mwe talent ripana pa sangana mwe star wanonzi Mr. Jones. Sa change chitara na opana pa monzoti gene music yakamira sei but trust me magwata zogara pasi tati timbokurukure obvious tintayane talenda chairo ndingaenda through my processes as a vetting they have to believe that no this is real talent. So guys sandawanza kutaura DJ Sparks manotaurisa but sandawanza kutaura again kurukota the guest wangu muchirongwa Mr. Jones murisese mdara Right mdara Sparks. Alisema wex mdara. Wex ida kufamba zvakanaka. Mdara nashuka panapa ndakaona Nicholas akatawandifirisa mawex yenyu. Mdara ndanakiwa mukuru wa mawex. Anditi. Zvokuti vanati ano ngene ndangogara pasi tipo tagwe pamuri Zimbabwe zvamuri kugadzira. Muri Zimbabwe bva kuziyai more about mukuzvifambisa sei. Sa nawo mubvunzo ndinawo kutanga mdara muri Zimbabwe ngade kuziya kuti anomonzi Jones ndiani. Yeah. Muchidimbu anonzi John mukomana akaberekerwa kwa Mutoko. Right. Samuri mbudya kamda. Ndiro mbudya yes, ndova kwa Mutoko. Ndokumusha kwangu. Okay. Inova ndichibaba. Indova All Souls Mission. All Souls Mission. Yes. Ayani yazoziyangwa ndova but ndikoko ndona chari wachichichama mchuketa mda. Okay. Ndova All Souls Kapondoro. Pana chatiza makosa bwanya ma areas edu yesewayo. Right. Ndoko makadzidzewo. Ndoko ndakadzidza. Badza pachikoro chinonzi chinonzi Chimoyo Secondary School. Right. Ko primary ndakaenda zvikoro zvinokwana ita zviwiri. Ndakaenda chinonzi Nyamashuka. Ndikaenda Chimoyo Secondary School. Right. Saka mukuchikoro maimborwa maweeks kati zvimaiza pfungwa dzemaweeks dzansadzapo. Ya maweeks ndakambomapusha ndiri kumusha. But kwete zvokupusha zvekurekoda but zvokungoona kuti pane something chiripo. Saka ndiri munhu aingonyorowo masong but nenyaya yekushayawo mari even mukana yekusvika mumastudio hapana chandakakwanisa kubuda nacho. So ndaingonyora pasi tumasong twangu ndichingoimbawo ndiri kwandiri koko. And timu yandaidzidza nayo ichindibvunza kuti ko zvauri kunyora izvi zvinozoimbwa sei. Saka zvinhu zvakangobvira kudhara zviri pandiri. Saka mdara amuna munhu vambogadzira here neone timu yagadzira chimwe chigitari chinenge chegaroni so aona vambochigadzira izvozvo. Ya ndo angatori magitari edu chaicho ndo ataitorwa. Bo ndakaona vazhinji vakatanga kurwa musamba munorova kama wakatanga vachirova chimabhanji chezve chibhanji exactly ando magitari atakatodzidza nawo iwa. Dzandara wai makazofunga kuti no pamusambo yese yatinayo muZimbabwe muno tine gospel tine sungura tine music yakawandisa noroma R&B hip-hop zimdanzo wai makachuza kuenda kuzhenderera ramakaenda imimi. Ya zviripo ndizvokuti pakuimba pane zvinhu zvaunoda kutry kubuditsa pachena. So unotsvaga way iri easier kuti inini ndikaimba zvafanira kuimba gospel ngatimbobate gospel. Kazhinji unenge uchinzwa chidokwa chekuda kuparidza. Saka imwe way yekuparidza nayo. So kusungura kune zvimwe zvinhu zvatachida kutry kubuditsa mapoints edu takaona kuti anomhanyika ka tiri kumusambo wesungura. And also nenyaya dzemagitari dzamamuchitaura idzi aungazorwe sungura kagospel uchisanganisira saka unotozongopinda ikoko. That's why ndakawandira kusungura. Sa pana vaimbi vamwe makakura muchiteerera imimi vamuti mimbi uya andiyakandiinspire ndizotanga zvinhu izvi ndiani? Muimbi wekunyanyotangisisa ka Arik Macheso na Baba Charamba. Right. And also Mark Ngwazi. Vanhu vanonyayoteerera zvakanyanya. Ndiri munhu anoteerera vaimbi wese zvavo but ndingotaurawo mafavorite avo. Yes, zvokuti ndakatozosvika pakushamwaridzana naMark Ngwazi nenyaya yekumufarirawo manzi dzake. Right. Yes. Saka so far from my works amati maite imimi mati mamborwa maalbum here kana masingle chita murugurisa so far mati mabudisa zvinhu zvakaita sei? Tine so far ndane 2 albums. Ndinera ndakabudisa first time rangu rekutanga rainzi kutanga church.
Tanga chechi. Rari nesong yenzi kutanga chechi ndaingotaurawo nezvemachechi umu zvimwe zvinokanganiswawo nezvimwe zvinogonekwawo nevanhu vanenge vachinamata. Apa ndimudara obviously matotaura song iri papo. I'm sure kuti muona mbotora kana kambijana timbonzoti pakutanga kwechechi yange yakamboyatsomira sei. Okay. Yakutanga chechi ndaiti nini makare taiti watanga chechi zvaiva zvaMwari asi zvino imari. Makare taiti watanga chechi zvaiva zvaMwari asi zvino kuromba. Ndaingozama kutaura kuti kare taiziva munhu achinzi akatanga chechi taitoziva kuti kupona kwauya. But nowadays wari kuita kunge business, so vanhu vakutsvaga mari nemachechi. Zvokuti mukatarisa nhamba zhinji yacho iri kutora chechi sebasa. Vanototarisira mari kubva kuchechi. Yet comes isusu tinotarisira kuti munhu akatanga chechi tiwane kupona. Asi izvozvo kuitika mazuva ano. Saka ndaingotorai kuda kuonesawo vamwe kuti kudhara taiwimba nechechi mazuva ano zvaakunetsa because vamwe vakuzviitira mari. Mbozaona kuyasina kana pfungwa yekuti mbuti vanhu vaponeswe. Asi aine pfungwa yekuti iye apone. Saka pari trick. Ndozvataida kungozama kuti manzwi anoita this song Ndarara yange kaipa. The melody mangorova padiki papo pana topanzwa kuti yange kaipa. Sa music yese Ndarara yamakambudza album iri kuwanika papi zvekuti kana paine munhu atoda kutongoitsvaga music iyo right now anobva anoitsvaga. Iripo iri painternet, iri papi, ma-CD ari kuwanika sei, manda music yenyu tikaione papi chep. Nenyaya yekunetsa kwema-CD mazuva ano kuti unomadistributor sei, takungoisawo music muma-social media platform like pa-YouTube tiripo. Right. The Jones Express. Ini zita rangu ndonzi John Kuyeri. Saka mukangosearcha John Kuyeri munobva matoona ma-platforms edu ese takangolista nezita iroro. Saka aitongonetsa. Sa music yamukuruwa Mudara mukushanda na producer, ma-producer mukushanda nani? So far ndingori na one producer wandakaita naye ma-2 albums angu ese. Anonzi Nicholas Makaya. Ane studio iri paHerensville Borodale opposite police station yeBorodale. So ndiye producer ndakangoita naye. Munhu akangondinspire pane ma-songs andakanzwa aibika. Saka ndakangomutsvaga tikabva tawirirana ropa. Saka ndiko kwandakaitira 2 ma-project angu. So muri Zimbabwe, I think ndambosvika pekutanga kuti right now ndiri paBorodale Herensville kwa Nicholas Makaya, this is Makaya Studios. Kana patinge painewo wane musambo wainawo vari kurova but vachishaya kuti tingakurekodhire kupi. I think wakasunungwa kubata Nicholas Makaya panhamba dzinobuda pascreen apo ndidzo nhamba dzanobatika but maworks music yemuZimbabwe inoenda mberi kana because hatizodi kuti ushaye kutaenda rifi just because tashayikwa kurekodha. Tine maproducers atinawo anogona kuti mushande zvakanaka zviri fair namaprice ari reasonable kuti munokwanisa kugara pasi muchiwirirana. I think nhamba ndidzo dziri pascreen apo. Sandara so far mune here mamwe ma-collaboration amati mamboitawo imimi nevamwe vaimbi? Pane album rekupedzisira tine ringori ne 4 songs. Rinonzi Dananai. Rine 4 songs dzese ari ma-collaboration. Saka ndine song yandakaita naMakengwazi inonzi Ndiri kukuziwai. Isong yandaingotoya kutsiurawo vanhu kuti kana tichikura zvezve ngatidananei chero tisina zvatatita nazvo, so that munhu paanozobudirira hauzonyari kuenda kwaari uchiti Mudara ndokuziwai mune mukagara muchitamba mese. Hatidi munhu anozoda munhu akura. Saka toda munhu anogara achitamba nemunhu kubva munhu achishaya kusvika achiwana. Ndo song yandakanyora yandakaita naMakengwazi. Endo musati matomboenda kumwe kunhu obviously vanhu tita necuriosity da kumbonzwa kuti turu ungoti turu tongonzwawo. Upenyu wangu waoma, upenyu wangu waoma, hama dzose kupera kusuduruka pandiri. Upenyu wangu wanaka, upenyu wangu wachinja, hama dzose kupera kuya pedyo neni.
saka andingazokanisa hangu kuzopedza yese but makazongoitsvagawo munogona kuteerera muchinzwa zvandamuzikiyo itori paYouTube itori everywhere utakanosenya zvezvi kuti John featuring Makangwazi ya iripo. Right, in Zimbabwe, I think it's supposed to support a local. And do follow support a local music to the fullest, local music to the people, local music to the world. No matter what language you can, because I remember showing my video. So, and then Dembo, Miss Wood, I remember that video. And that song, you told me the last one is Dembo. So I believe it's not churungu chanoimba kuti uende international. Yes. But it's support one kwaunobva kuti wakusupport kuti wakuisechi international. Samdara amba mchungoro ama works and I wish you the best. Some ma collab ndavi nazokata makutsanangura ma collab. Yeah, ndine song ndakaita napachera. Alright. Imwe yataingozamawo kutaura zvinoitika mudzimba muwanano kuti kana takagarisana ka ngatidei hama dzese, hama dzemurume nehama dzemukadzi. Iwe mukadzi ida hama dzemurume. Murume anofanira kuda hama dzemukadzi. Ngatingodai hama dzedu tese. Iyo songo ndainzo. Ndakatengera mai wangu sutu. Ndofana ndatengera mai wako sutu. Ndakatengera ana ibata picture. Ya ndizo zva. Iya chamimbire iyi. Iya chikwa imbira manje. Iya fana kwenda pa YouTube. Obva chaga. Video ito songo yaitoripo. Saka ndara papa song amina wanditika. Hada ina video amati mambo ita so far kati mukutongere chi about my videos. Video toda kuita video izvi na Makangwazi. I'm shot by 2-3 days rinengera kutosotwa. Saka riri munzira. And also tine mamwe ma video atakaita pa songs ekudhara. Kutanga chechi ine video, then tine imwe song inonzi Nerera ine video rakuwanika futi. Saka ma video tiri process tichangoitawo zvichienderana nemawaniro atinongoitawo. I wish you the best mdara kuti nyangwa zvakaita sezvinoremba mdara mamchingoshingira you never know mangwana plus apana mdara kuti ungoramba mchi wait nowati problem inoitika mdara ndeyekuti it's very difficult kana chingora artist uchifanda music yako wega unofana ngochitosimba unofana nge bozi zvasiyana nekudhara kuti tine promoter yauya achiita izvi kuti mapromoter atizokuona ufana ngoita se kuchitombo simba asila kuchitombo ngwafa so beside music mdara pana zvimwe zvamunoita wewe inini basa randoita ndiri builder. Alright. In fact ndiri contractor ndoita zvekuaka dzimba. Alright. Saka ndo basa rangu randinoita beside kuita zve music. Alright. Saka ndinoakawo dzimba muno maborodhero chingopinda makasiyana siyana. Basa randoita. Alright. Muri Zimbabwe I think kana uda kuwaka imba yako une pakuziya kuti anoda kuwaka imba yangu nachikumbirawo kuti ukabata namba dzamukoma John dziri pa screen up then mobva maitomo mapo basa so that vanokwanisa kufandawo music yawo vanokwanisa kufandawo mavideos vanokwanisa kufandawo whatever zvanonga vachida kuti career yavo iende kumberi because nowadays it's now difficult kuti uwane promoter anouya achiisa mari semaartist kutozvifanda tega guys ngatisapotei basa ramukoma John ndofunga muri kuona namba dzavo ndodzikubuda pascreen apo kamida kuzovakirwa dzimba ndofunga muri kuona kuti zvikubuda pascreen apo ndo some of mamwe projects avakamboita saka guys munogona kuwabata then wokuvakira imba ndicontractor kachiti contractor zvandiri kutaura kuti muna kutoziva zvebasa zvekutodaro samdara saka apa imimi ndofunga for the next 5 years mukuona music inyasvika palevel repo. Nezvandiri kuona hangu handisi kuzvitutumadza but ndiri kutarisa kakutambirwa katuitwa nevanhu pa2 album. I think tenda pusha teta mulevel rinaniwo andikakwanisa kutsanangura nhasi but teta kumberi zvinhu zvasiyana kumdara imi music yenyu mati mamboendesawo here kuradio like airplay iniseiwo muri kuwana airplay pamusic yamakati mambobuda so far? Music takatoendesa kuradio inoorera pamastation emuno muZimbabwe zvokuti mukatoteerera masong andiri kutaura aya kuna vanofarirawo mastation emuno munotanzwa achibuda arimo. Alright. Kuma videos makambomaendesa kuZBC kuma TV yakati one day so far
tine ZBC, we have by internet to share internet, we have Padish, tine 3K TV, we have certain TV, we have Inara TV. Magambo ende sawa ma videos enyu koko kana kuti mukutoro ngoti magaita video apa tendo vamaendeseko. No, inetsa manje nye kushaya mari dzakatikwane nekuti kwe kazhinji kunoda video rine quality iri nani. Saka quality yacho iyoyo atasata nyatso afford. Saka by now manje ne video rada kubuditsa iri. Ndinoimba kuti richange rine quality iri nani. Saka tichari pusha zvakanyanya. Alright. Amukutera matungwaza. Yes. Alright. Alright. Aiwa muri Zimbabwe ndofunga muri kunzwa tina mukoma John panapa kuti tinzwe and the express. Kuti tinzwe kuti career iri kufamba sei, music kufamba sei. Ndofunga tata information yakawandisa basa takurisira kwa muri mafans kuti munge mutese mutisupporta local music. Local music guys ngati supporte ngati simudzirewo kwedu. Unoshamsika ngoma ita kuti hainoterera andire music yo Zimbabwe. Local music to the people, local music to the world. John like to say, kunzwana go states vachiti no toterera mukoma John. Bozotangira pa home, bozotangira pa amba, tatanga isu kusimbisa music yedu. Sabdala before that close the show yedu, muchino yele chimashambira kutaura muri Zimbabwe zvamukufila kuno ndambotaura namafans angu ari pazimu yati ITV ari kuona this interview. Ndinongo pakutenda. Kune vachateerera nevano kwanisa kureacta kuenda ma platforms edu vachifollowa vozi pa Facebook tiripo the Jones Express, and also ma YouTube, ma Instagram, TikTok tirimo mese. Saka ndinokutendai nerutsigiro rwamuchaisa. Ndinoziva hangu kuti ndine mafans mamwe ndinawo but ndikutarisira more than andinawo izvizvi. Saka ndinokutendai. Alright. Ndapabata ipapa. Amene kuti mungakwanisa kusiro ere namba dzenyu muri Zimbabwe. Vamwana tachidzinyo ere pa screen but vamwana tonzwa imi muchitaura. Okay. Namba dzandoshandisa kana ndiri kunyaya dzezve music ndoshandisa 0713 829 602. It's 0713 829 602. Kana ndiri kunyaya dzezve mimanzi ndo namba yandobatika pa WhatsApp nemakosi zvese. Saka namba yatachisape kutanga yano namba yebasa katinge tiri ku building tiri ku contract. Namba yakasiyana namba yebasa. Yakasiyana. Yebasa zvangu handiwanzoda kuzosanganisa. Saka kana Right. Saka vachete susuka. Shati panga chitara nyaya kuti building paipandika chasa namba dzebasa. Then kuno kutoisa namba dzekuno so that tisasangane kuti mwana ufonera ufunga kuti maybe nemba ida kwako but kuti munogona zikaite. Vananga marera vakaita waya papa. Yo. Okay. Saka aiwa ndada kutenda mdara nenguwa yenyu. I know kuti it's late now. Guys, it's very late. Ndakuti nguwa yetu kushuta interview inoika 16 past 10 p.m. But ndongoti guys ndikuya timbo sangane na Mukoma Jones, and I believe in kuti Mukoma Jones is the next big thing. Is the next big thing in terms of Sungura music. Mawan, trust me, samufana check out YouTube channel yao, then monoplayer music yao mova maenzwa kuti mukwase ku nyatsonzwa ya no my DJ Sparks watipo. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Don't forget to follow us on all social media platforms. But before you follow DJ Sparks, please follow Jesus Christ. Saishina mpone so upenyo wako. Uditenda mwezuwa Sparks akanipinza machena. So guys, don't forget to subscribe, don't forget to follow us. I am out.